Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Makusina kala isu is DJ Fidel. It's just tangomuka kusini ka. Ngona Facebook yakahereka. You know what? There are some certain people, especially in Zimbabwe, ukuthi music honestly they are professional, but they end like professional is they say they are. Wanna and pattern and and but you don't we see that and Canada was rough deal when there are no years on this year. I've been there about Dara 2003-4. We've been running music business and it's with the love of music all the way from Pepe. Boss up the whole of Zimbabwe as a DJ, boss up the whole of Zimbabwe as a producer. Boss up the whole of Zimbabwe as a promoter. You know, marketer music, nobody. No marketer music like me. You understand? So that's a history that you should know. So I have actually managed like to assist a lot of Zim dance artists. And getting straight to the point now, I have actually managed to assist a lot of Zim dance artists. But my artist is Zim dance. Apana kana one artist. Mundipo kana sendi raro kuti jamani apa manditira zvinhu jamani ndabudirira nenyika ndaenda nenyika. All of those artists, they are making money vachidya vega. Ana munhu akamundipo kana sendi. Only kunze mfano wangu Freeman na Winky D, those are the only people wandoziva vanoita zvinonzi like being professional. When you talk about professionalism, ndakaita weeks na Winky D, he paid me straight up. Handina matalks and now Freeman same way, one way. Vamwe vesa unoziva vakaita mbiri nezita rangu. We made a lot of hits for them. I made a lot of hits for them. Hapana musi, not even a single day. I do my shows now, I pay them cash and carry. At the same time, when they do my dub plays for me, I never had any free dub from any Zim dancehall artist. I pay my own money, cash and carry. Kana pane munhu mundipo sendi kana kuti jamani zvakafara jamani. Takabika hit song yenyika kana kuti ndimakanditira song yekutanga yakaita kuti ndimbozika mwawo. Jamani oyi mari yeyi kana kuti oyo apa jamani murugara kuri jamani oyi kepi kana whatever hapana nani bana send. Saka usantaura zveprofessionalism tongo wakambonisayinisa mapepa. Music iyoyo kana utaura kuti professionalism iwo wakaimba pabhiti rangu inini, wakaimba pabhiti rangu hauna kundibhadhara, hauna pawakandisayinisa mapepa, hauna pawakamboti video percentage yako ndeiyi, hauna pawakambondifonerawo kuti utaura kuti hanzi oda kunditaurira professionalism. Inondiudza professionalism sha 3 weeks ago ndakatumirwa song naNox yakabuda hanzi ari kundinyepe. I keep it ndaiterera padeni pangu ngombita mangu ndine masongs emaartist like ndina musi ndakambonzanzi ndine song yamajor iyi yafanira kubuda musema but ndingori nayo nanhasi. Ndine song imwe yatimani manager ndoshanda naSefford, pana Sefford naStana ndinenge wamboinzwa kana anyway. Saka yamulema kutaura kuti professionalism nde yamukutaura ndikuita sei. Yes, of course, paita mistake here and there song yabuda, but sandidzo zveprofessionalism zainini uchitaura to the whole blood class Zim dance family, uchitaura kuti Fidel professionalism boys sadaro, especially mazim dance artist. Tange kutaura professionalism kana muchibhadhara maproducer kotongopinda mastudio muchimba mahara musina zvamunovaitira nemo maproducer makapusa. That's why I see I stopped everything. You see, I produced a black rhythm, big rhythm runs focus with my Jamaican artist. I'm getting money on iTunes every month, every week Friday. But I'm going big. And but things go two, but things go at least I'm making something. But how do video, but it's not going to be Buddha. Three mush, mazim dancehall artist. That thing that's on. Me, my sound man. Afana wakuwanikwa pa WhatsApp nekuridza pa laptop mune problem stereo, biggest problem. Atirambe kuti mufana kukura but kure zvine order
Don't disrespect. Don't disrespect. Don't too much laba. Especially kana yashika, especially with Zimbabwe, kana especially inini. Ndiri one Fidel. Inini I'm big and bold. I know myself. Later zvakawanda muZimbabwe risazvabvetwa nani zvake. Later mainly in terms of music, not using money and chance money to fame and chance. I never used the money in any level. So otherwise, good toro zvangu. Early in the morning, we have to keep on talking like as a gentleman, because otherwise, yesterday I had a show, Fana Cresto, everything, turn up, and it, but otherwise, mazim dancehall artist, kana mukaita mari dzenyu itai ikoko, kana mukatika kuitira work services, we have the right also yekuita zvatinoita. Kuti untaura kuti hanzi professionalism pachinhu chine kauka maoko kangana pane chinhu chine brain dzangu untaura kuti hanzi professionalism. Pane wakambondifonera wakambonudza zvakati. Whatever I do with any other people, inini kana musingada kushanda neni regedza, I don't care. That's why I find kuti handina basa nevanhu. I work with my upcoming, whatever paunonzwa kuti upcoming yasumukira handingabvere pandiri, because I know what to do, whatever. I do this music not for business. I don't need money. Ndaida mari nemusic ndifamba nemota. Saka ndingogara ndangokutaurira kuti amana time chiziya, especially kana chidhila neni.